for tuning into Zim News Beat TV.
Wakadiko kumba. Kumatso ndo kumatso ai. Okay. Panapa pa number 7 Anderson ndo nange tukurarama isu. Pamabhoka na mchirara maiwa zvinotendwa nai. So zuva ranhasi zuva remugovera. Watinogara kutaura mwakana mazuva kuti muzuva remugovera izuva redoro rebiso risiri rebira. Rechi? Rebiso. Biso zvinodudzira kuti idoro ramunonwa rinogona kukundisa murwere wenyama dzinenge chirwadzikana munguva yatinenge tichirarama inai. Saka wana tichiti munhu wese afanira amwe kapu. Kunyange usingabhadharika nabapi. Kapu iyo inenge yakarungwa nai. Kudai kuti zvinokanganwa kuti kumba kwasiya kusina mari yesauti umwana utofuna nzayo yotore mari yako kuti saka zvatokomborera kai. Nguva nenguva nemwaka zvoita sei? Zvinosiyana. Saka nguva yako inenge yakwana mugovera uno. So, nhasi date ndiani nhasi? 17. So, toda kuronga nyaya yekuenda kumadziva kwekutanga kwegore. Kudai kuti munhu wese anofanira kunge achinochema nhamo dzake kuti zva2025 zvidarike tiende zva2026. Ndizvo nai? Ndo ndikatarasamba makazvibvunza kuti 2025 wakaitei? Zvibvunze kaka. Kana bvunza pasati pako. Bvunza pasati pako kuti wakaitei 2025? Robert, bvunza pasati pako. Ubvunze kuti wakaitei 2025? Ndava chete. Ndava chete 2025. Kwa 26 uda kuitei? Saka zvakanaka zvada kuendera kumadziva. Ndiro nai? Kumadziva wadi kuronga kuenda. Bottom garage. Sim. 1. Tasu. 1. Tasu. 1. Zvakanaka. Kumadziva wadi gere kuronga. Mugovera unoteera. Ndo pamuchaodziwa zvinodiwa zvako zvekushandisa iyewe kwete zvangu. Zvamuchadzi tengai zvakati. Zvokuti unoshandisirwa kumberi kumadziva nai. Kunokumbirira yocho zvikumbirirawo futi zvekare. Kuti nai dzimira kwangu. Shumba murambwi, soko murewa, nhari nendoro. Ndini kamwana nyi ndauya. Chakanaka chigowama nake ndaisa zvanza. Kudai kududza kuti wakumbirira kuti ukomborero nai. Ndizvo nai apwerewe. Kunyanga nemakatadza muchiziva kumashuro. Asi zvokunzi musatadze vana. Chakanaka mukaka uite sei? Uye ukanyamukaka urangana. Saka iyesu takurangana chivanhu chedu kuti zuva rekuudzana zvinodiwa. Then modzwa zvinodiwa. Pozotaurwa mugovera watichaenda kuti ndeupi. But apadarike mugovera mutatu. Wamangwana ndewekuudzana unoteverawo. Vanhu vanenge vachienda kumadziva. Inonzi dambo wasara. Wakasununguka kuenda. Handini? Hakusununguka kuenda unobhadhariswa kumadziva kako. Muri kuenda kunokumbirira ndimi. Ndino? Vamwe munozanga aiwa takashaya iyo pfuma yekuti tiende kumadziva. Chenyemwesa kana mune zviguruguru kungoisa kamafuta. Mweya panapa. Tsitsi dzenyu vatakuru vaviri vatatu. Ani chakachiguruguru vatakuru vaviri vatatu. Vamwe vanenge vachitotakurwawo nezvinenge zviripo. Vanhu vese voenda. Izvo rikunosverako doro richatobikwa madhiramu maviri. Andika? Tosara tichimwa tiriko. Kumbirira todzoka futi zvekare. Kuno kutopedza pano tosvika pano topetera. Andiro? Ndiro. Saka idambo wasara. Handinangu mashoko mazhinji handinawo. Sawira. Pamwe mungaito mashoko matatu abuda kutsinira. Kudai kufamba korwendo romujecha kufambira pachi? Pamwe chete. Ukasara wateka sei? Watasaririra. Ukahomwa cheje yotsika mativi echi? Muwako. Enzira. Asi wotsika kuno. Uri pano unonzi dai wahumwa. Waenza zvauti. Murunamiridzo Sawira. Aiwa ndisina wakawanda asi mashoma ane zara kapu kana chirongo ichi. Asi mazhinji mumwe wangu teereresa ipapo. Nditendoka ndimhorese pwere dzauyoka paguta rasekuru Mutsaka yeurapwi wehukoshwa hunoteedzerana nechemadzinza chakatukwa nevane zuro nhasi vakati vachiramba ndo vadai kunouya
vachitiko tateguru tipindoka mutsaka yenyu tiwandisewo chiso chete musana ungakwane nekuti muri vazhinji muri kupanzwa apo rataurwa nemudiki kwanzi pari nekushwa imwe nguva ukazinziwa mago azinziwa nemukwera ane rumu ndandiri kutaurira chanezuro nechehope vamwe vacho vakarikanganwa aiwa pari zvino ndinetendauka rekwanyamasvisha nditendeuka mondipawo mukana kuti ndigone kudzokorodza nditendeuka mhofu handisati ndamboenza mhofu ichinzi inowanika iri hadzi inongonzi mhofu yemukono asi chandinoitendera chikuru kuti mupateerere seipapo ndinetendo kuti pandine risunyora nezuro randasi ndichisunya mutsaka yasahwera wangu renge rabikwa newe kwashava inonguva muzizireka ndinetomboendewe koko ndienda kunesunya rabikwa newe kwashava handisati ndambojambodza ine handisati ndinowanza kudya renge rakavira rese riri sadzaka eka saka ndinotiwe kwashava aiwa kurambeka makatarisoka mutsaka yekwamusuruwariri onesoka kune marombeka imedzeno munoona iromboka imwe nguva nenguva kutukeka asi kaingoiseka zvimiti munzeka mungotiko handakasvika benzi riri mumusha ko imwe nyarareka musanyanye kutsangwa zvinosvika makuseni ndeiteuro yakanangoka kwamuri kanyamasvisha ndichitiwopa ndetauroka kumazva ndetaura kuna vakomana ndeta asi hamubvunduko vemusimboona kana mapfekero mamwe andakuita asaitaka iyo tsoka yache yasvuka one-side yapera kodai kandetaura kandiwo kamusuruvari ndebvoka pauri ndeenda kandiwo katsekera ndebvoka neyo ndeenda gireya asi makangwarivara chete makatarisa kuti mupwere pandebva kuchema mhere yakainzvika musatsura vapwere vamwe vasatsura nenzira isiri yavo musavasunye chete stereka asi vatsure kamusitiriko nhaye mupwere ukasi hamusiri mucheuko nhaye mamumuone asi hana mazuva nditaura anoenda kurepo aiwa handitaura akawanda ndingazodenda aiwa ndanzwa kana kufamba netsoka maimbotsaga kana chibhasiwo chekusvika kana pagedha pakomana aiwa ndanzwa izvi hanzi kana singachemeke sika singaburitse izvi aiwa kana dzakasi kuchemera mugomo ndachema ndakamira pamusoro pegomo iri ashava aiwa ndari nzviko iro asi ndaudza vekwashava ndovachaudza vekwanyamasvisha kuti naimi impurizi wedu we tingatsuriwe naimi chitsuro nekamukweraka aiwa shava marinzai ranhasi handina kuriturika kuna nharika ranhasi ndariturika kuna shava kana varivo vanoiginwa kudaro aiwa vekwashava aiwa tsureka muine zvinhu rakakwirira tatenda nemukana wandapirwa asi pane shona inogara yakataurwa nanyamasvisha vachiti dzimwe dzenguva tingapumhwa neshamu ine mashizha imwe nguva yakabvisiwa tsotso idzinenge yakudzimba kwanzi patinefamba chivanhu chedu tisapesane nacho chimina chakarambiwa makuna netawo mukati umu akarambiwa neshona yekutsautsira usatuke kwako kana ukanonoka kukupasa ukarima usina fertilizer ukohwe chivanhu chinetedzwa kuti tipinda mutsaka yachene tichiteura ndesaka muchiona vachiisa diso ravanoita chivanhu chavanotenda pasi pezuva rino kuti mvura yatinogara isi aiwa ndainge yakapeturwa nedova handina akawanda ndo ndakataura chikorokoro chandetaura ndechekuhurungu kwavashoma vachiziye vazhinji vanechiziya asi ndetaura chivanhu chepasi pano mondipawo nguva nditendo kumhondoro dzepasi pano zvishomanini kuti zvese zvatinoita dai vasiri vanozvitendera aiwa dzimwe nguva tingadai rodhi yedu iri pfupi asi tinotenda kuna mbuya nehanda sekuru kaguri ana chinhoi varere muchinhoi umu muchirorodziva vanhu venyamasvisha vatiri mutsaka yavo nembiya yeruponiso pano tichiti auya amwewo dova ramwe idova ramuri kumwai kune dzimwe tsaka rakamira kumwewo kudhara hakuisina zviyo kune nzara kunzoo ndatenda nyamasvisha right saka unomkana
nyambira mchasara kuingotidza mbira zvedu shoma andika asi mbira dzenenzura muchipfuwa kuna vakati vada kuridzirwa matare embira voridzirwa vombochirika vamwe votopetuka vakananga neberere kunanga neberere ndokuya kumatare 9 munenge muchiya mutsetsere mumbodzimbozi kana madani vanu kuzvinoenda nomazita handiro asi musakangana kati mugovera uri kuuya ndokuudzana zvichadiwa nezvinodiwa kuti tengai shishe kuti muenda chokumadziva 9 tovaratidza kuti hande tinogezawo makwekwe handizvo tonosukwaoka mana mapostori kune madziva kuti ari kwane madziva akati kana kuri kwemadzatateguru ari kwo madziva iwayo ndoti mukada kuzongora nekuzicheredza tasaimoni mamwe madziva akupwa nekuda kwekushaya kutadza kuteedza chivanhu chedu zvimwe nzvimbo dzaiyera iye saka nekuda dzakudai takupasa ko vakuru vepasa uchafamba nepapi nemudengai nepasi zvimwe zvinhu zvinoda kuti tidzokedze pachivanhu chedu chekare kare 9 ndatenda apwere wangu
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV.